Mudiwa akanyora kuti I'm now ready to be someone's husband, asi munhu wacho ndiye asipo wokuroora paFacebook pake. Pakauyawo Lorraine guyo akakomenda pamusoro pekomend yachona akadeedzera kuti same hiye munhu wacho ndiye asipo. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana pamusoro penyaya yacho. Vamwe vadeedzera kuti couple made from heaven, vamwe vadeedzera kuti once and nyenge always and nyenge. Saka vamwe vakachinjira vakadeedzera kuti from ndinyenge to ndirorei. Ndonyaya iripo guys. Lorraine guyo anenge amanyawo akanotaurawo story yake pamusoro penyaya yachona. Anenge ari kuda kuti aroorwe naMudiwa. Saka varipo vanhu vadeedzera kuti iwe mfesi iwe siyana navo vana Lorraine ava mahure vanzwa nekutenderera nenyika. Iwe wai usingangotori munhu ikoko kwauri ikoko. Vamwe vakadeedzera kuti aiwa Mudiwa uyu munhu uyu akangwarisa zvisingaita nokudyira mari yako, siyana naye. Saka guys ndo zvataurwa nevanhu vakawanda. Vanhu vataura zvinhu zvakasiyana pamusoro penyaya yacho. Saka ini handisi kuti munoti kudii. Vamwe vadeedzera kuti just take out on a date muone kuti zvinofamba sei. Vamwe vadeedzera kuti Bluetooth is successfully connected. Ndo zvazvitaurwa nevanhu. Vamwe vateedzera kuti hanzi sanganisai zviwete zvenyu kahwani zvingopera izvi, musiyane nenyaya yekuti mungotinetsa kuti munge muchitudza kuti I'm ready. Kana muri ready chingoroora naye zvipere izvi. So ndo zvataurwa nevanhu guys. So please don't forget to subscribe to our channel and comment down below mutiudze kuti advice yenyu munoti kudii nayo, kuti vana vakafitana here, is it a match from heaven here kana kuti kudii. Thank you so much.